Kare kwatiri kuita nasi rari mwezuwa nasi chachi mwechitiko tiri munzvimbo yeLake ndofunga nhau dzatiri kuwana kuLake dzisi kufadza inhau dziri kusuwisa inhau dzakasiyana siyana nhasi uno tauya nenhau yekuti pane murume ane 46 years akadyiwa negarwe ndofunga panhau yanhasi tichakupai wacho airedza naye agokutaurai kuti zvakafamba sei rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba senguva dzese handifambe ndega ndinofamba nachiera makadini chiera ndiripo risei shumba Inini ndakasimba. Mule Zimbabwe ngiyalibingelela namhlanje. Namhlanje phela ngelinye ilanga elingathokozisiyo. Lapha esingahleki khona ngiyathemba layakwazi ukuthi isikhathi eziningi sebesihleka. Namhlanje sibuye le ndaba ezwisa ubuhlungu kakhulu. Indaba le ngeyomfana ongumdala, khanya ngumuntu omdala sibili othethwe ingwenya. So mule Zimbabwe indaba esibuye layo namuhla indaba ebuhlungu kakhulu. Sengikwazise tinokurudzira kusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Kuponeswa kwauya. Ukusindiswa sekufikile. Yano mashoko anokosha kubva kumunhu waMwari. Lesi isaziso esiqakethekileyo esivela emuntwini kaNkuluNkulu. April 1, Charity Conference. Conference ya Charity nayo. Ichake ichitanga muswa 22 23, 24. 24 April, do you have a big Sunday? Family deliverance. 22, in a Friday. 23, in a Saturday. 24, in a Sunday. Sunday, in a big Sunday. Now, zvipo ichange ichiitirwa musangano wekusunungurwa kwevana inzvimbo inonzi Mbare Netball Complex Stadium. Inzvimbo iri padhuze nehall inonzi Stoddart Hall. Saka kureva kuti opposite. Mukomana uyu ndinandinaye zvakaitika zvakaitikira panapa treaties. Tantiri waviri pekutanga. Pakazoya umwe akachikudarikawo nenzira. Ndakazoona zvakaitika asi pari zvine zvapo. Tikazvinodidza vakomana vanga vachiya vanga neboti. Tikati vakomana uya mutibatsire pane zvaitika panapa zvatiri kuona zvisiri izvo zvataitarisira kuti zvingaitike. Vakomana vakazouya neboti ravo vakazokamira neti ranga riripo ranga rine munhu munhu anga watanga tichitaura nezvake. Pakaoneka pasina kana pasina munhu zvangobuda ringoti ndeti rakadaro tikazobuda mumwe wangu akaenda une kwaakaenda ndakaenda nekwandakaenda tichitonotaurawo kuti ndo zvaitika asi tanga tatoona kuti zvatoitika ndizvozvo kuti munhu atobatwa negaro hapana hapana patakazodzoka ini ndakanonoka kuti ndakapedzera kuzouya ndine mumwe wanga ndinaye mumwe wangu akatanga akabuda uyu akapadzoka nemumwe wanga inaye mupaks futi. Saka vachinosvika vakasvikira garwe rata sei ranga ratobuda naye kunze riparadzokera naye mukati kwabva kwafonerwa mamwe mapaks anga ripo marange akabva iva nebhoti speed bhoti vakatosvika vakanomira pangatiri rikabva rasumuka rinaye zvekuti vanga vachinzi ripfurei iwo manje vakati kuti tikwanise garo tokona kuripfuura asi tokona kubatanidza nemunhu
zvati zva police yanga yatokudzwa kudhara saka zviite kuti tikwese kupfura garwe police isipo tokona kubatanidza nemunhu tozonzi makapfura munhu mukamukanda akazobatwa negarwe zvinoda police iripo garwe rarobuda katatu paksi iripo kwazvokusvika pakutongodoka tinozoona kuti chii chazviitikawo kwangu atodoka tikazvingobuda tikatuenda asi tisati aenda pane wakazvimbodeedza futi vanakomana vakambobatsira batsira wanga ne boti ndeyekufishari wakazvidedzera garwe rabuda rabudira kunoko asi isi hatina kukwanisa kuriwana pakisi yakatombotarisarisa kuti haina kukwanisa kuriwana mangwana yacho takamuka takasvika panzvimbo hapana chatakaona pane vamwe vanga vachingobatsirawo wazviona hanzi garwe iri rabuda inandabuda natatorwa zvikanzi tiende kuwhite house kupolisi izvo garwe rero haana kuzombozviona asi takazvifonerwa tatoo munzira tiri kutoenda zvii garwe rabuda vachitonzi nemupakisi wandakaenda naizvo anzi ripfurei takanoenda kuwhite house patakadzoka takazvinzwa kuti garwe rapfurwa asi rangojamba mudenga garwe harina kuita sei harina kuzodzoka pamusoro kuti rizvione kuti raenda here ranyura here rafa here kana kuti harina zvazvanongopera zvakatongodaro saka parunzi garwe raonekwa garwe radai kureva kuti i1 here garwe izvi zvinoratidza kuti ndorimwe chete chete iroro nokuti be anofamba zvayo but mafambiro anoita hakunoko kana titori ndiroro ndiroro muri yezimbabwe andofunga muri kuona nzvimbo ino yatiri mukatarisa ndowidi yatingati afecta lake Chivero vanoziva lake Chivero vanoziva nezvesora iro riri razara kudai ndimo muri kunzi manga muine munhu achitsvaga hove asika zvakare tiri kunzwa nevagari venzvimbo ino kuti musora imomo mundo munofarira ngwena kutambira makarwe haabviwo imomo saka nhau yatiri kutaura pamusoro payo ndeyemukomana akadyiwa nengwena haasati awanika ndofunga muchanzwa zvakare comment kubva kune venational parks vachikutaurirai kuti chii chinogona kunge chakatora nzvimbo chiyera vachele mule zimbabwe lyamuza lapa uandrew khuluma ukuthi ukhula lolo oluphuma emanzini yikho lapho okuthanda ukudlalela khona ikwini ingwenya eziningi lapha sizwa ngabantu abajayele ukuthi banjani bewuke khonapha inhlanzi ngabantu abajayele abakwaziyo ukuthi ungabona kulo khulu olunje hhayi ingwenya yikho phela ezithanda khona so namhlanje indaba esikhuluma ngayo sikhuluma ngomfana oyindoda eyathathwa eyadliwa yikwini eyadliwa yingwenya izama ukuthi iwuke idinga inhlanzi phela ukuthi kusasa ikwanisa kunjani iziphilise bona labantu abakhe muri yezimbabwe ndofunga mukange makatarisa imimi widiri rakangobatana nelake ndofunga kana muchiona zvakare mvura yamuri kuona iyi ndo lake Chivero asika lake Chivero vazhinji vanoiziva nevanhu vanenge vachiraura vachitsvaga muriwo munzvimbo ino kuti kamuri idye ichiguta asiwo njodzi iripo ndiyoyo yemakarwe ndofunga munotondera nhau yatakamboita iya yambuya vakanyura muleki vanhu vachifungira kuti vadyiwa negarwe asi vakazobuda after 3 days vasina kana chavaruma mushure mekunge vatinyatsoonekana nevanhu kuti ini kwandakuenda uku handifunge kuti ndichadzoka saka tingati nzvimbo zvakare lake Chivero vamwe vanokomita masuicides asi mukazvitsvaga zvakawanda zvacho zvinenge zvine chivanhu mukati nekuti munotondera paya achidana shiri hungwe dzakauya dzikamutenderera ndokubva pazoita chamupupuri ndokushayika kwaakaita mhuri yezimbabwe nyatemba lyakwazi izikhathi eziningi ukuthi hayi phela umfula lowu othiwa yilake Chivero hayi ule ndaba eziningi nengezenzakalayo ekuqaleni ngiyakhumbula ukuthi labona ividiyo lapha umama sikhuluma lesihlobo kanye labomakhelwane labangane besithi hhayi balahlekelwe ngumama umadzimaya kade ekhuleka ephakathi komfula wona lowo kukhanye ngani into yangikhona abaningi bangikhona nxa besifa khonapha kuyabe kule sintu phakathi ngoba umama lo uthi seza kufa wakubiza phela ini inyoni
Yes, Abu, yes, it fell on his phone was Gamma Mark, and Gabuisa Vumuzani, you call up our Anjani or Afa Kona. Sikangel Wooting, yes, cut some Konaban to Babekabang and Wutu Mama Lo, Anjan, or as you were in But what is a puma after 3 days? Why can you go tie? Gagula Lutolum Gilera, Lunyanga, and Zanga Luto. So Mule Zimbabwe, Abanya lecture of our window, Ababu, Abezos, Colisella, Bezo Kita, Bezo Nata, and Jenny's Catisabos of Pumula. Ndofunga se maonera murikuita zvakare panapa pane hembe dziripo hembe idzi dziri kufungidzwa kuti ndo dzemushakabvu mukazitarisa dzatone madande mutande kuratidza dzane nguva dziripo panzvimbo ino mukatarisa zvakare pasi ndofunga munokwanisa kuona zvakare mapatapata akasiwa ipapapa ndo nzvimbo yacho yakatsakatikira mushakabvu Mule Zimbabwe ngiyathemba labona lapha kule mpahla impahla lezi ziyabonakala ukuthi hayi sezizindala kakhulu sekule malanga nje ukuthi zifakwe khona apha zichayiwe abanye abathi hayi kungaba impahla zomuyilo othe wadlula libonile lapha kulamapatapata kukhanya ngani into nje ezachiwa sokulesikhathi zichilwe cause sokukhanya laphana sokulobulembu okukhanya ukuthi hayi impahla lezi akula muntu ongani oke wazibamba azichayiwanga izolo azichayiwanga namuhla so hayi mule Zimbabwe apo yiludabe silalo pano zvakare ndofunga maona tasvika nzvimbo ino pano tori nevari kuraura hove zvakare vakuru ndiri kumbira musvike pano timbokurukura nemi tinzwe kuti mira henyu ipapo taida kuti mungoti taurawo kuti imimi tikona muri kuraura nzvimbo ino hamutyo here kuti makarwa anogona kungokuinga ichero nguva aiwa kuhisa zvinohisa nokuti garwe imhuka isina kumira zvakanaka saka ndosaka muchitoona kuti chitoraura ndiri kunze kutosha makarwe vano kuti nguva inei kunai kwemvura anenge achifamba asi zvinomboitika here izvi zvekuti vanhu vanenge vachidyiwa nemakarwe ya makore mazhinji zvinowanikwa injodzi nongosangana navanhu asi ndiri kuona dzimwe nzvimbo vanhu vachirongopinda mumvura imomo zvakare ndikumbira musimudze kepenyu ndirikuona zvakare vanhu vachirongopinda mumvura tingati kusachika here chii vanoshandisa mushonga here vanhu pavanongaita basa ravo zvinosiyana kuti ukada kutevedzera vamwe vanhu kwa hauzi kuti munhu iye anenge achishandisa mushonga here kuti gago pamwe richitomuona iye kana kuti ngichitoona sokuti rikutoona rimwe gago saka zvinosiyana ukada kutevedzera munhu unoenda unofa asi taurai zvinenge kuti vamwe vanenge vane zvimwe vanoshandisa mvura dzemuteuro vamwe vanoshandisa mushonga chaiyo saka zvinosiyana-siyana kuti vamwe kupinda kwavanoita mvura kuti iye anenge achishandisa chii asi tingati bhizimisi rehovo rakamira sei munoriona richikuraramisa iyi here kana kuti imi munongobata henyu dzekuti mungodya hai ina hangu ndongobata dzongotiwo ndikawana kana dzomuriwo zvinenge zvatonaka zvokutengesa izvi zvinotozoda nyanzvi dzinenge dzichizivawo kuti kana dzasvika mvura dzikaraurawo kana vachishandisawo zviraura kana 6 kana 8 ndo vanenge vachiita zvebhizinesi vavo saka tongotiwo kana ukaonawo muriwo wobva wadzokira kukumbaudi wotozvawo muriwo but haisi good idea here kuti kana makuraura saizvozvi munge muchifambawo kana nemumwe munhu kuitira kana pakawanika njodzi kwamuri panowanawo anotaurawo kuti ndozvaitika ipapo ichokwadi ndingati izvizvi kutotaura kudai kwandiri kuita ka ndandichangosvika panapa ndichida kutodzokera kumusoro kuti ndizotora zvirauro zvangu nekuti asiya umwe wangu ari kumusoro kusa kune vanhu vakati wandi kurwizi kunonzi marimba kana kuti pabhiriji panonzi pamarimba saka kwakuri kutouya kuti ndizotora zvirauro zvandakasiya kare kare pamangotekedza ichimboona kuti pari kudyira here mboona kuti panohira here pakadyira munozopabva here panobviwa panobviwa tinotenda mukoma zita ndiani iyi ndonzi Godfrey Muvandiri Muvandiri ehe Muvandiri aiwa tinotenda zvikuru ini ndine urombo nekushaya kwandaita mwana wangu atohwa negaro zvanga zvichitongori nani kuti daenda muwana undano yano muchengeta mwana wangu anga ari mugaro munoenda una makore achiita basa refishing vana vakadzidza fishing vauya kwandiri ndini ndaive muno muHarare tichitanga kuraura nezvirauro
ndubu mazira wakaita kunukuleka. Saka nguwa yose ini pa kutanga kwa chindakadombo mtuagira basa. Aka siya basa ajita hakundi badari ndoda fishing. Saka upenyu kwa wake hose wanga chingota fishing. Andizi hiyo kuti mwari wazo ungo tunga wone ipapo kuti yazo fira mvure mumu. Pati upenyu kwa wake hose anga chingora rama ne fishing izozi. Aka tosia basa randa yada mtuagira ajita hakuna mara. Ni ndoda zwe fishing baba ndo kuno kuno ndibada saka zvino ndigwadza wofani kuti shua ndishaye mutumbo womwana wangu ndanga ichimira dai mwari nemdzimu yangu zvandiyamurawo ndamuwana zvino kana zvakona hazvo hapana zvaningaita ndokutonga kune kwaita mwari hazvina kuti bata zvakanaka semukoma pamwe chete semhuri kurasikirwa kwataitwa nemunin'ina wangu ndakafonerwa 2 days ago maneru ndichiudzwa kuti ndozvaitika but tarisiro yedu yaiva yekuti nezuro patakanga tadeedzwa nzi uyai kuno neve parks ne police taiva ne expectation yekuti probably pane ma remains aripo ekuti tino tiri kuenda kundo identify but takazoshamisika nokuti panguva yakasvika vakakwanisa kuuya kuzo representa family vakasvika vesabu akwa vachitobuda mumvura but search yavakaita havana chavakakwanisa kuwana nhasi tiri pano kungouya se family kuti timboona kuti pane zvetingaona here probably pane ma remains anogona kuyangarira pamusoro pemvura kana kuti iye hake anogona kunge aregedzwa tisingatarisi kuti ari mupenyu kunyangwe ashayika tarisiro ndiyo ngoti pamwe tine chimwe chetingawana chingazotinyaradza semhuri kuti at least tine zvakati zvatinazvo zvatachengeta zvataviga even for kuti kuitira nhoroondo kuti vanozoona nive tichazoudzawo munhoroondo yeupenyu kuti ndo patakaratidzika at will but chiri kutirwadza right now ndechekuti takatarisana tese nemvura iyi nemi vatori venhau hatina chatiri kuona hatina chatati tanzwa hatina chatati tabata but tarisiro yedu ndeyekuti nerimwe zuva kana kuti nemwe nguva pamazuva mashoma anotevera tichawana chimwe chetichawana chichaita kuti tisununguke pamwe chete semhuri pakuti tawana chipisi chehama yedu tozorora hake murugare tinoitwa Emily Manyakaidze ndiri hanzvadzi yaAtuo Manyakaidze akatorwa negarwe pazvimbo patakamera panapa Atuo Manyakaidze akaberekwa 1976 kureva kuti zvine zvanga akwanisa 46 years Atuo Manyakaidze ndiye second born mumba medu takaberekwa 36 inini ndiri wechinumber 5 Atweo ndakambogara naye achiri ku Glenview ndiri kamwana kadiki achita zvefish inini ndichimutengesera fish patichagarika asi kureva kuti angave nemakore akawanda achita zvefish zvanga achita izvi angatokwanisa kuma 20 something years asi nhasi tiri panapa pachitiko chekuti akabatwa negarwe achiraura zvisinei hazvo tinongoshuvirawo kuti dai mwari vatitungamirirawo tikwase kungowanawo zvasarawo izvozvo tinoradzika patinopotawo tichizoonawo tichirangarirawo kuti ndopatakaradzika atwewo ndonzi Jacob Mazarire Chizororo muzukuru wangu atwewo inyaya yatibadza zvisingaiti nokuti tanga tisina kuzvitarisirawo kuti tingasangana nokuti tingatadza kuti tizive kuti wakavigwa papi nokumushayiwa mvura yakawanda zvakadai ndichokuita ndaona chinenge chichata sokuti chatiremera nokuti mvura yacho zhinji asi sasekuru takagwadziwa zvakaomarara mwana wasisi wangu dai taona kuti aradzikwa papi mafira acho aita haana kusununguka akarwadziwa chaizvo ndingangumira zvangu ipapa muri mugari wenzvimbo ino ndezvipi zvamungada kuti taurawo pamusoro pebusiness refishing uyezve nenjodzi dzemakaro zvaningagona kutaura pamusoro pebusiness refishing kazhinji sakacho kana uri munhu anoda zvefishing unogona kunotenga fish kumafishari kune nzvimbo dzakatsaurirwa nevanhu veparks ndokunotengeswa fish ndokunofanira kuenda munhu unotenga fish saka vazhinji vacho vamwe vacho vamunozoona vakuzodyiwa vakuita sei vanenge vasina mapemits vanenge vasina kana kubhadhara mari kuparks vouya vachiita zvekubira mulegi vachiuya vachitora fish vachibuda vachitiza vachienda unotengesa kuna na White House saka vamwe vacho vanozosanganidzana nenjodzi nokuda kwekuti vanenge vari panguva yekuti
vanenge vachiba zvimwe zvezvinhu vasiri pamutemo vasingadi kuonekwa. Saka pachizoita njodzi dzakafanana nedzidzi. Asi dai kwanga kuri kunzi vanenge vakatsanangurirwa neparks kuti nzvimbo dzamunofanira kunge muchinofisha dzakamira dzakadai. Zvinenge zvine umbowo hwakakwana. Kuti munhu azodyiwa sei zvakamira sei. Zvikushaika umbowo hwakakwana nekuda kwekuti vana vanga vari panguva yekubira, panguva yekubira pano zvizhinji zvinoitika. Zvakafanana nekudyiwa kwakasosvika pakuita ikoko. Imubanzwira makangoitawo dziri nhau zvainzi chii chakaiti? Inangu handina full information kana kuti ndine pandakanzwa kuti pakaitika zvinhu zvandinanga ndisipo handira kusvika pazviri. Asi kuda kunzwa kutiwo vamwe vava vachitaura vaingoti adyirwa ari pasi peweed achitsvaga fish pasi peweed. Mumwe anga akabata neti ari kunze. Anga ari kunze akazongoona munhu akusimudzwa negarwe achidzoserwa mvura achisimudzwa vese vaiona ndopa vakatanga kutozva kuti pane zvikuitika pasi peweed apa. Tesera kunge tabvunza zita renyu. Wondoitwa rumai kwari nisikwari. Oho. Ayo maita basa. Vaira shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava. Vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Gajima mpururu. Musha una haranga hero. Musha una haranga hero. Tokumbira kakune mine mzimire maberega na amtina. Mpururu kana mkanya. Madibai. Tinokumbira. Tokumbira kwa rare upenu. Terera utoshora unozvarira nzira idzi nzira dzimwe chete anoda kuchitendero achida kuchiwana tese tiri vamwe chete uyewererenje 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 ndakumbira shumba ona kanda kutenderere kuti pagwara reupenyu. Don't forget to subscribe to Drewmas Media and remember, Drewmas Media taking you to another level. Mabere kana amtina mpururu kana mkanya.
Andiyo na uya tangatina yu mure Zimbabwe ndofunga manzwa ve ukama vataura tataura oza kare ne wanoreza ove ne wagariwe nzimbo ini vachitaura oma fungiro avo awanita pa musorope damu. Mule Zimbabwe njengoba lizwele izihlobo zikhulumile sakhuluma labantu abajayela ukuka khona apha sakhuluma labantu abahlala khona apha ukuthi kuhamba njani bachasisa bona ukuthi kuyinokwenzakalayo owe lo muntu lo ehuka inhlanzi kade khona layo sichasisele ukuthi kuyinokwenzakalayo kuyinokwathatha indawo ngesikhathi umuntu lo enjani edliwa kwini ethathwa ingwenya ngoba kwakhathesi umuntu wangkhona nithemba sokufika amalanga amani lokhe bezama ukuthi bemdinge lesihlobo lapha zibuyile phela zizobona ukuthi maybe zingabona kumbe isayini yokuthi umuntu ukhona but hayi ukhanya nganaba akaboni lutho asazi ngokutshona kwelanga ukuthi basebembonile yini. Azvinorwadza chiyera kuti hama unoza munhu anonzi arwara zvinonzwika asi munhu wokuti wanga uinaye manga muri mese utoona munhu hapachisina. Ndiyo nzira yedu tese hapana anoziva magumo nasi ndiwe chiyera mangwana tinenge chikanda ivu washaika waenda ndiyo nzira yedu tese asi munotondera kamboka John Chibadura hanzi mwari ndiro tese iwo zuva riya zuva rekufa kwangu zvaikwanisa kupa munhu mukana wokuti aonekane nemadzisawira nehama dzakasiyana siyana dzimweni nguva ndikaudzwa zuva rekuti ndora uchafanishamba ndirotanga ndenda pakamera ndombotaurawo nemika kuti vedwe ini ndakurova pasi but zvinongoitika munozongonzwa kuti munhu akuchisina ndiyo nzira yedu tese hapana yekutamba hakudla mule Zimbabwe ngethemba liyazwela lapho Andrew khuluma ukuthi ngabe uNkulunkulu yake yasitshela ukuthi hayi uJera kusasa uyavuka ufile o sokusele 2 years uyaba lesikhathi phela sokuthi uvalele isimuli yaba lesikhathi sokuthi uvalekise izihlobo labangani kodwa hayi elokufathwa litshele elokufa likubhiphi elokufa alikunyenyezela ukuthi hayi phela kusasa uyavuka ufile kodwa liyafika nje njengesela lihambi kusasa kuvuke kuthiwa hayi umuntu onje kasekho so mule Zimbabwe engakucela ukuthi lapho esebenza khona kasizibone ukuthi sihlelekile kasizibone ukuthi siprotected kasizibone ukuthi lapho nxa kumbe siyahuka kumbe lapho osebenza khona ungahambe endabeni endaweni lezana kuthiwa hayi akufanelanga ukuhambe ngoba ezinye izinto mule Zimbabwe siyazidingila ngiyakwazi ukuthi sebe sidinga ukuthi siphilise izimuli kodwa ekucineni kuyacina thina imuli yangikhona ozama ukuthi uyiphilise sisala sesilahlekele kakhulu azvisinei ngatisanganei muri yeZimbabwe mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai zvakasiyana siyana ehe moudza kashamwari kuti musakanganwe kusubscribe kuDrewmas Media Drewmas Media taking you to another level tinokupai nyaya dzinosuwisa tinokupai dzinofadza asi nhau dzatinokupai dzine chekuita nekurarama kwedu tiri vanhu vatema vemuZimbabwe. Ehe, hatisi varungu na izvozvo tinokupai mararamiro edu ndiwo atinoburitsa zviri kusangana nesu vamwe munoita zvekunzwa vamwe muchiti hazviko vamwe vachiti zviriko asi chokwandi chekuti hatimbofa takakurasai zvekukupai manyepo tinokupai nhau dzinenge dzichiitika kana tagona apa dzinenge dzichiitika ipapo ipapo tichinge tiripo. Goodbye my friends. Wakambonana tichazoonana nerimwe zuva amatsangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakambonana tichazoonana nerimwe zuva amatsangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkarangu,